vedare tinokukamishira zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurira secrets confessions, because I've been receiving a lot of confessions. Tichange tichizama kuti tinge tichi-uploada kakati one day, rekaiti vatapinda confessions acho atakatumirwa. Hanzi, hello mukomanashi, inini ndikuda kureurura kuti ndakauraya mwana wangu ainge ari mukomana. Mimba yacho pandakaibvisa yainge ine 3 months. Iyi ndiri kurwadziwa singaiti mukomanashi. Pose pandinozvifunga kuti saka ndakatodeura ropa, ndinobva ndanzwa kubayikana mukati memoyo wangu. Inini ndiri mukadzi ari married, ndakaita zvinoshura, iko zvino zvinhu zvacho zvava kundidzokera. Ndakauraya mwana wangu mukomana uyo wandainge ndamitiswa neumwe murume. Chakaitika ndechekuti before I was married ndainge ndiine umwe murume wandainge ndichidanana naye. Saka murume uyu ainge akandinyepera, akandiudza kuti mukadzi wake ainge akafa. Saka ndini ndainge ndichitogara kumba kwake as ini ndainge ndatova mukadzi wake, but all of a sudden kwakazongouya vamwe amai ndainge ndakatovarairwa nditori busy ndichiwacha. Ndokukaruka vangosvika vakabva vatanga kundirova, ndipo pandakabva ndaziva kuti munhu uyu ainge achindinyepera. Later on iye akazodzoka, munhu zvishuwa kwava kutondichinjira, akati munhu uyu ndainge ndisingatombomude, iye ndiye aingondimanikidza. Ndakabva pamba ipapo ndisina kana chii zvacho, ndakaita kufamba kubva kumaraini ikoko ndichidzokera kwatinogara. Mukomanashi, later on I then discovered kuti ndainge ndatova nenhumbu yainge ine 1 month at that time. So pane umwe mukomana wandaidanana naye. Mukomana uyu ainge atoriwo jaya and ainge achindinetsera kuti aida kusangana neni pabonde. Ndakazobvuma ndokubva tasangana, ndikabva ndazomuudza kuti ndainge ndabatira pamuviri. Iye haana kana kuzombo waste time, akabva atondiudza kuti chitoya izvezvi wobva watizira. Ndakaenda kuya, but ndakabatwa zvakanaka nefamily yake. Even vana tete vari kuAustralia vanondida zvisingaiti. Vakabva vaita plan, then kumba kwedu kukabva kwatumirwa munyai madates ekuti tiri kufanira kuzodzokera. Akatosetwa mukoma, we are supposed to go back muna December. Now yakazoitika ndeyekuti after I discovered kuti apa ndine nhumbu and ndatizira kumunhu wekuti nhumbu iyoyo haisi yake, ndakabva ndaona kuti ndinokwanisa kuzozvikanganisira marriage yangu, because I can see kuti mumhuri imomo ndinodiwa zvisingaiti. Ndakabva ndaona kuti the only option yainge iripo ndeyekuti ndibvise nhumbu iyi isati yanyanya kukura. Chikonzero chakaita kuti ndipindwe nemweya wekuda kubvisa nhumbu, it was ndakaona messages tete vainge vachitaura nemurume wangu vachiti makoti tinomuda, but these days sezvo kwava neteknology yema-DNA, tikuda kuti mwana paanozvarwa tobva taenda nemwana iyeye kuma-DNA, tobva taziva kuti ropa ratiri kuchengeta iropa redu, but murora zvedu hatitomborina kana dambudziko naye. Saka ndakabva ndatoziva kuti kana mimba iyi ikangozvarwa I will lose everything. So I then consulted my best friend, then takabva taenda to this other woman. Mukadzi uyu iye aiti anoziva kuti nhumbu inobviswa sei zviri safe. After we had paid the money, tikabva tapiwa mushonga watainge tapiwa. Ndakaviga mushonga iwowo mumba, waiting kuti my husband azoenda kumaini kwasekuru vake, because during the month anomboita 2 weeks ari kumaini ikoko achingomanager. So once he had left for the mine, ndakabva ndadeedza shamwari yangu, then ndikabva ndanwa mushonga iwowo. Mushonga iwowo ndakaunwa ari makuseni, but ndakabva ndatanga kunzwa kuti kuzasi kwangu uku kwainge kwava nechinhu chainge chava kuda kubuda. Pasina kana time ndakabva ndatanga kuyerera mvura, but zuva rose hapana kana zvakambobuda kuzasi kwangu. Mwana akazobuda I think somewhere around 8 dzeusiku. Mukoma ndakarwadziwa zvisingaiti, because tainge takatogara neshamwari yangu, because iye akati I want to make sure kuti everything will go well ndisati ndakusiya uri wega. Saka tainge tatora kamwe kadishi, so katainge takangoisa mudining waiting kuti if anything happens tinozongoshandisa kadishi ikako.
So the way the baby came ndeyekuti ndakangotanga kunzwa sekunge ndaida kuenda kuweti kuti ange ndoda unoita pool like ndakabva ndangoenda ndikanochonjomara padishi paya. Mukomanashi ndakangonzwa kuti kuzasi kwangu uko kune chinhu chiri kubuda. Pandakazotarisa mwana uya mukoma ainge atodonha akawira mudishi. The most painful part about it, inini zvangu ndainge ndisina kutarisa because after ndanzwa kuti mwana ainge awira mudishi ndakabva ndangotarisa hangu kuside. Shamwari yangu ndipo paakabva ndudza kuti the baby seems as if he is alive. Iye aiti mwana uyu hanzi aitofema paakadonhera mudishi but haana kuzombotora time ndokubva azofa. Takazotora dishi riya ndokubva tabuda panze tikaenda paipai pane zvimadrainage zvemasewage ndokubva tanorasira mwana iyeyo mudrainage resewage. So murume wangu I then told him the following morning kuti ndainge ndaita miscarriage. Iyewo kuti akwanise kuuya kumba kuti andiendese kwadoctor akabva atadza. Saka akabva angotumira kamwe kahanzvadzi kake but she is more younger than me. Takabva taenda kuchipatara kuya ndikabva ndarondedzera kuti mwana already ainge atobuda ega. Havana kuzombonyanya kubvunza kuti mwana wacho ndakamuisa kupi. Vakabva vandipa mamwe mapills ekuti ndikwanise kusuka mudumbu mangu. From there on mukomanashi ndakableeda zvisingaiti. Dambudziko razondiunza pano nderekuti I am feeling such guilty like never before. Each and every time pandinongonzwa mwana achichema kana kuti kungoona munhu anenge akazvitakura ndinobva ndanzwa imwe guilty feeling. How can I make this guilty feeling go away? Because zvinhu izvi mukoma ndakazviitira kuti ndikwanise kuseva marriage yangu. This marriage yandakapinda, it is one of a kind marriage mukoma zvekuti I will never get this opportunity again yekukwanisa kudiwa nevanhu vane zvinhu zvavo mulife. I can see kuti even upenyu hwehama dzangu hunokwanisa kuchinja with the way his relatives love me. Kana ndikangoluza ipapa pamukoma, my life will never be the same again. The only thing that is troubling me, it is this guilty conscience. I don't know kuti ingabva sei pamoyo pangu. Mukomanashi izvezvi I cannot live a happy life because each and every day ndava kungoraramira kufadza bestie wangu because I am afraid kuti since she knows my darkest secret, maybe one day kana tikatsamwidzana anokwanisa kuzongomuka akandifumura. Please, can you post my confession for me? Maybe this guilty conscience can go away from me. I know kuti zvandakaita zviri wrong, but I had to do what I had to do so that ndinokwanisa kuseva marriage yangu. Vadiwa vateereri, iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Let's talk about it in the comment section. Rekaiti bataenda panyedu inotevera. Hanzi, hello Nashi, inini ndiri mukadzi ane 29 years. Ndakaroora kakawanda asi ndinorambana navo mushure mekumuka imba yese yakazara mvura kusanganisira nepatinenge takarara. Izvi zvakatanga ndaroorwa nemurume wangu wekutanga. Takamuka mumba muzere mvura zvikaita kuti tifambire nyaya iyi kune imwe nyanga. Takamboenda zvekare kumaprofita but vakabva vati inini ndine mweya wenjuzu. Nyanga iyi iyo yakatiudza kuti before vabereki vangu vagamuchira mari ndaifanira kutanga ndakakumbirirwa kumadziva kuti imba yangu ikwanise kumira, asi hanzi hapana kana chivanhu chakambogara chaitwa. Saka hanzi mweya uri pandiri wakatsamwa nenhau yekuti mumuri medu hakuna kana anotenda kuti zvinhu izvi zviriko. Mukomanashi, ndiri kutambudzika zvisingaiti nekuti sometimes tinokwanisa kumuka tichitoita zvekukupa mvura. And also I want to be thankful kumurume wandinaye because he tried by all means kuti azame kumira neni napose paanogona. And also kana ndiinaye zvinhu zvose zvaanenge achiita zvinenge zvakarongeka because iye anoita basa rewelding. Saka kana ndiinaye macustomers anouya zvakanyanyisisa kwaari. Ende zvinhu izvi akatozvitaura tisati tatombotanga kufamba kati iwewe unenge une manjuzu pauri because pese pandinongofamba newe ndichitsvaka maclients ndinototi ndiwane someone anenge achida kuweredherwa something. But dambudziko mukomanashi nderekuti dzimwe nguva tinokwanisa kutoti takagara pamba zviya iri weekend inini nemurume wangu chamupupuri
chinokwanisa kungouya chobva chatanga kunditenderedza, asi chinenge chingotenderedza inini ndiri ndega, zvekuti murume wangu anotombobvunzisisa kuti pati chiko chinomboitika pauri. Zvimwe zvinhu zvacho mukoma kana ndikada kuzvitaura ndinobva ndaita sekunge munhu ari kungonyepa, but pamba patiri kugara izvezvi pamba pane pavement, zvekuti there was this other day ndakatoshamisika because tainge takatogara but out of nowhere mashizha ainge akawa papavement akatanga kusumudzwa nechamupupuri. Chamupupuri chiya chikabva chauya patainge tigere, ndikabva ndasara ndazadzwa mashizha aya nechamupupuri ichocho, chikabva changojamba jirawo chikaenda. Mukoma ndiri kutotsvakawo kuti dambudziko iri ndingaripedza sei, because mudzinza macho kuti wandinokwanisa kutanga kunanga kuti please ndibatsireiwo kufamba, hakuna kana anoda kufamba neni because munhu wose ari kungoti iye anoita zvekunamata. There was this other time pandakambotaura nasisi vangu vakabva vangondiudza kuti shinga nekunamata zvese zvinopera, hatisi kuda mweya yemadzinza inoramba ichititeverera. But mukoma inini ndatova nowhere, I don't know kuti ndonamata ndichiti kudii, because kunyangwe ndikanamata ndinongorota izvezvizvi zvemvura, and also mumba munotomuka makatota mvura. Please, kana kuine munhu anokwanisa kundipawo maremedies ekuti ndinokwanisa kushandisawo pachezvangu ndikwanise kuzvisunungura padambudziko iri, ndatenda zvangu. Ndo nyaya yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava kune avo vane idea panhau dzechivanhu. Please let us talk about it in the comment section. Zvimwe kuda tinokwanisa kutobatsirika nawo. Regai tibva taenda panyaya inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, ndanga ndichikumbirawo kuti mundipewo mazano kuti inini navamwene vangu tingawirirana sei, because I can see kuti vamwene vangu vanenge vakadyisa murume wangu. Inini ndiri mukadzi akaroorwa, asi handina kana mufaro mumba mangu kana mumusha mandakaroorwa. Ndichitanga kunoona vamwene vangu vakabva vatoudza mwana wavo kuti kana ukaroora rumunhu urwu handisisiri amai vako. Ndakarwadziwa because at that time vamwene vangu vainge vagere mukitchen nemurume wangu. At that time ainge ari mukomana wangu, inini ndainge ndiri panze ndichitsvaira, saka ameno kuti chii chandainge ndichida mukitchen. Ndava kuda kunopinda mukitchen ndakabva ndanzwa pachitaurwa zita rangu zvichingonzi shuwa sali wako iye yedoor frame ndiro raungati kunzira pano obva wati muroora, hauone kuti inini amai vako ndakamira sei. Ndakarwadziwa zvisingaiti. Hongu ndinozviziva mukoma kuti body shape yangu haisi body shape inganzi inoyevedza, but iye ainge akarakidza kuti anondida. Ndakabva ndangobuda zvangu ndikatsvaka kwekunogara ndakachema zvisingaita nekuda kwemashoko andainge ndanzwa vamwene vangu vachitaura. Dambudziko ravapo nderekuti although takazosvika pakuroorana inini nemurume wangu, but vamwene ndivo vanototonga ende ndivo vanotoudza murume zvavanenge vachida kuti tiite kumba kwedu. Kunyanya kuna habi zvinhu izvi zvakangotanga sekuseka. Tainge taenda kumusha tava kudzoka vakabva vati vanoda kunoona kumba sezvo tainge tava kugara kustendi kwedu. Inini ndainge ndisina kuziva kuti vamwene vainge vatone metsi dzavo. Mazuva ekutanga vainge vari munhu kwaye, zvaitondinetsa kuti ko why vasisiri kucomplaina. Even kuramwa chikafu vainge vava kusaramwa chikafu chandainge ndabika. Mwedzi wakati wapera ndakabva ndazowana vabika, ndainge ndanonokawo kubva kubasa. Then ndakatowana vapedza kutopakura, ndakatovatenda ndichitoti maita basa mama, mandibatsira. Musi iwowo handikukanganwe because inini nemurume wangu kubva tichidanana tiri vanhu vekuti tinongodyira mundiro imwe. Even if tukaenda out kurestaurant tinotanga tadya chikafu chinenge chiri mundiro 1 tozopindira chimwe chikafu, but musi chinoita kuti ndisaukanganwa. Vamwene vakagara vatopakura ndiro vakatipesanisa. Patakazama kuti tidye mundiro imwe vakabva varamba, zvikabva zvanzi izvozvo ndizvo zvinopusisa munhurume kuti mudyidzane mundiro imwe. Saka from that day vakabva vatopa mutemo wekuti hatifanire kunge tichisheya ndiro. But dambudziko rakazoitika nderekuti murume wangu ainge ava kungoti makuseni obva amuka
oti inini pane dzimwe hope dzandiri kuramba ndichingorota but handisi kudzinzwisisa. Ndiri kurota mama vachiuya vakabata ndiro vobva vatanga kundipa nyama kuhope ikoko. Saka mazuva ekutanga iye aiti ndinoramba nyama iyoyo, ndobva ndatanga kurovana namama vobva vabuda mubedroom vachitiza. Zvinhu izvi zvakaitika kwemazuva akawanda, then amai vakazongooneka, but kuoneka kwavo kwavakaita inini ndainge nditori kubasa. Vakatongondiudza kuti muroora pane emergency yaitika kumusha, ndava kufanira kutodzokera. Pandakafonerawo murume wangu akambozamawo kutaura navo, but mama vakabva vatotaura kuti ndava kutodzokera, chitondiisirai mari izvezvi ndiwane mari yebhazi. Murume wangu akabva avaisira mari iyoyo, ndokubva vatokwira vakadzokera kumusha. But usiku ihwohwo mukomanaji murume wangu akapatika pakati peusiku, but kupatika kwaakaita ndini ndainge ndatomuzungunutsa kuti akwanise kupepuka. Paakamuka ndakamubvunza kuti ko muri kuchemeiko, muri kuhope? Iye akabva ati ndaona mama vachipinda muno but vanga vasina kupfeka. Chandinetsa ndechekuti vauya kuno kumusoro vakabva vatanga kucheka nhengo yavo nebanga ravanga vakabata. Saka vanga vachiti vakacheka pisi yenyama panhengo yavo vobva vatanga kundifidha nyama iyoyo. Ndambozama kuramba but vanga vakaita kundidzipa vachindimanikidza kuti ndimedze nyama iyoyo. At that time koma aiti kana achitaura kudaro aita kudzvova zvinhu zvaita kunhuhwa. Kubva musi iwowo mukomana shimba mangu amusisina kana mufaro. Even nyaya chaidzo taiva vanhu vekuti taiti kana takagara tinokwanisa kungoseka either tichiona movie kana kungoona mavideos pafoni, but izvezvi iye ava kuita sekunge ari kurarama ari bachura. Kana akakasika iye kubva kubasa anosvika obva agadza kapoto kake obva adya ari ega. Sometimes kana vana chaivo hatombovapakuriri. Inini ndini ndinozotouya ndobva ndatanga kugadza kamwe kapoto zvekare. Recently ndakanga ndamuudza kuti pano iyi yamuri kuita yekuti tinogadza mapoto maviri handione kunge tinokwanisa kubudirira mumarriage iyi. Iye akabva andiudza kuti kana waneta pack your things and go. Please hama dzangu, kana kuinewo anoziva kwekuti ndinokwanisa kunanga ndichienda kunoitwawo zve-go back to sender, if you do write in the comment section, ndinokwanisa kuenda because I will not stand by ndichiona imba yangu ichiparara. Mukomana achi kana mukaposta please notify me ndikwanise kuzotevererawo confession yangu. Vedare iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa naHaidhi. Zvakangooma hazvo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadiko mukoma? Inini ndiri sekuru nyamukuta, but dambudziko riripo nderekuti ndinochiva vakadzi vandinozvarisa. Ndiri murume uye ndiri mukoti pane chimwe chipatara. Chipatara ichi chiri muKwekwe. Ndinoshanda mulabor ward. Dambudziko rangu nderekuti ndinochiva vakadzi vandinozvarisa. Nekusiyana kwakaita vakadzi pakuvakwa kwavo kwemuviri zvose nenhengo dzavo, ndakatanga kuchiva vakadzi ava. Vamwe ndainge ndichitawo laki ndotonyenga munhu atori mulabor kudaro, kana kuti abva mukusununguka mubva matanga kutodanana. Zvinova nhasi ndizvo zvazondipinza muna taisereva. Zvakaitika ndezvekuti ndakachiva umwe mukadzi ndikabva ndadanana naye mushure mekunge ndini ndainge ndamuzvarisa takachinjana macontacts. Chandaingoda ndechekuti ndaida kurara nemukadzi uyu because ainge akaumbwa zvaiyevedza. Ndaingoda kunzwawo musiyano wevakadzi. After ndadanana nemukadzi uyu takabva tatanga kusangana pabonde pasina kana dziviriro, but after tabvisa dziviriro handina kana kuita vhiki musana wangu wakabva watanga kurwadza zvekuti nanhasi ndiri kutadza kugara. Ndambozama kunwa mishonga yakawanda but zviri kuramba. Ndakaenda kune maprofita vakati one day, but umwe muprofita ndiye akabva andiudza kuti ndinofanira kurapwa nemurume wemukadzi uyu wandakarara naye. Zvino mukadzi uyu ndakamuudza zvose zvandainge ndaudzwa, but iye akabva ati haakwanisi kuudza murume wake kuti iye akamuhurira. Please, ndingafawo here ndichifamba? Ndibatsireiwo. Inini ndanga ndafunga kuti ndicheke pamamedical records ndobva ndangotsvaga baba ava ndonoreurura ndiri ndeka because ari kufa ndini. Vedare awa ndo anonzi ma1 ayaya atanga. Awa ndo masecrets nemaconfessions atanga atinawo muzuva ranhasi. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.